Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinenge tichiudzana ngano nekudzidza zvakasiyana siyana maererano nemararamiro edu muZimbabwe. Nhasi haiwa mbuya vano vanoda zvengano. Ndauya nekamwe kangano. Ngano iyi inonzi Musikana nebere. Paivepo neimwe mhuri. Mhuri iyi yainzi mhuri yekwaChoga. Mhuri yekwaChoga vaive vakarima zimunda ravo zihombe rakakurisisa. Maive makazara zvirimwa zvakasiyana maiti chibage, manhanga, ipwa, zviyo, mupunga, zvirimwa zvakasiyana siyana zvaive zviriko muzimunda ravo zihombe chairo chairo. Nokudaro, pamusana pekuti vaive nezvirimwa zvakasiyana siyana, vakaona zvakakodzera kuti vaifanirwa kupota vachituma mwanasikana wavo ainzi Chiedza kuti apote achienda kunorinda kumunda achitarisira kuti mumunda musapinde makudo kana dzimwe mhuka dzinogona kudya zvirimwa zvavo kufanana nenguruve dzemusango dzinoda kudya chibage, koti tsoko dzinouyawo dzichida kuba, koti shiri dzinouyawo dzichida kudya zvirimwa zvavo. Saka mwana uyu Chiedza aienda kunodzinga zvinhu zvingakwanise kuuya zvichidya mumunda mavo. Saka Chiedza paaienda achinorinda kumunda, nerimwe zuva kwakauya bere. Bere akanga achitozvifambirawo zvake akamboona kuti ah, ko zvapaine kamwana kakanaka kanaka kari apo. Munongoziva maitiro aBere. Bere akatanga kufunga akuda kutodya kakamwanako. Mwana uyu haasi kutomboziva kuti bere uyu ndozvaakutofunga. Ndokubva bere asvika pana Chiedza ndokuti, Kaziwa mwana iwe, unoziva kuti uri muzukuru wangu? Mwana uyu akati, Ah, ndiri muzukuru wenyu pakuti chii imi vabere? Zvikanzi, Hezvo, asi mai vako havana kukuudza kuti ihanzvadzi yangu? Ndiri hanzvadzi yamai vako ini, ndiri sekuru vako. Chiedza akati, ah, ko mazino kukura kudaro nhaimi? Amai vangu havana mazino akakura kudaro. Zvikanzi, aiwa, ini ndine mazino akakura asi ndiri sekuru vako. Chiedza akati, ko iwo maziso enyu akatsvukuruka ayo anondityisa. Zvikanzi, aiwa usatya hako muzukuru, upote uchiswedera pedyo tichikurukura tese. Zvikanzi aah zvikanzi ee sokuti ini ndiri sekuru vako ndinokufarira ufunge asi yeukai bere ainyepa. Bere aida kuti mwana uyu arivare asununguke kuva pedyo nani naBere iye Bere agokwanisa kumuuraya agomudya. Kuzoti nerechimangwana rasvika Bere uya akadzoka zvakare ndokumubva asvikotanga kuti Muzukuru we muzukuru we baba varipiko? Muzukuru we muzukuru we baba varipiko? Chiedza ndokuti sekuru we sekuru we baba vaenda kumunda. Sekuru vangu sekuru vangu baba vanotema miti. Muzukuru we muzukuru we amai varipiko? Mzukuru we, mzukuru we, amai varipiko? Sekuru we, sekuru we, mai vari kumba. Sekuru we, sekuru we, mai vari kumba. Izvi Bere aivhunza nokuti aida kuziva kuti pane mumwe munhu mukuru here ari nechepedyo anogona kudzivirira mwana uyu kana iye Bere akanga afunga zvekumudya. Bere akambva apedza hake akati haa muzukuru chirega ndichiinda hangu kumba toonana nerechimangwana. Izvi aida kungoti mwana uyu anyevenuke akwanise kutanga kuita sei kutamba naBere. Asi mwana uyu Chiedza Kunyangwe zvake aiva asingatize asi mukati memwoyo wake aitya bere. Chiedza asvika kumba akatanga kuudza baba vake naamai vake kuti ah baba munondituma henyu kuenda kunorinda kumunda asi kumunda uku kunouya bere. Bere anondityisa baba ndinotya kuti nerimwe zuva bere uyu achandiuraya achandiruma. Mai vake ndokuti haa imi mamuona ka mwana wenyu uyu mamuona ane usimbe zvino akutanga kuti hee bere hee bere hee bere bere kwanirira makamboonawo bere maraini muno ari kunyepa uyu baba wacho akati a mai mwana ngatirege kukurumidza kungodaro kuti mwana ari kunyepa Pamwe mwana uyu ari kutaura zvechokwadi. Mazviziva sei? Ko hamuti tiende here timbonoonawo kuti chii chaizvo chiri kuitika? Kana muchifunga kuti mwana ari kuita usimbe achida kuwanza mashoko, ngatiende timbonoona. Hanzi namai vacho, ah, imi ka muri kungopedza nguva imi vachoga. Hameno, itai zvamunenge muchiona kuti zvinokwanisika mukati meupenyu hwenyu. Ini nyaya iyi ndatobuda, mwana uyu ari kunyepa uyu. Ah, baba vaya vakati ah, rega ndionde ndinoona. Ndokumbva vaudza mwana wakati, Chiedza mwanangu, nhasi ndoda kuti uende kumunda, asi ini ndichatora museve nepfumo rangu ndichakuteera kumunda ikoko. Zvikanzi ah manatsa baba sokuti ini ndiri kutya bere. Zvikanzi asi kana mauya muhwande kuseri kwechikomo chiya icho sokuti bere anobva nechekumabvazuva. Saka imi kana makahwanda nechekuseri kwechikomo chiri kumavirira muchamuona bere achisvika. Zvikanzi hoo zvikanzi ee. Ah, Chiedza uye akaenda, haa musi uyu akaenda kumunda achifara sokuti aiziva kuti baba wake vacharira sei, vari kuteera. Asvika kumunda kuya ari kutamba zvake achirinda achidzinga zvimhuka dzoda kupinda mumunda ari kutamba hake. Bere chichibva chasvika. Ukuwo bere manje chaive chakarongwa kuti nhasi ndiwo zuva randichaita zvinoshamisa ndikangonzwa chete kuti baba vacho havapo namai vacho havapo nhasi mwana uya ndokumutya chasvika hacho bere chichinyepedzera kunge munhu akanaka ndokumbva chatanga muzukuru we muzukuru we baba varipiko Mzukuru we, mzukuru we, baba varipiko? Sekuru we, sekuru we, baba vari kutema miti. Sekuru we, sekuru we, baba vari kutema miti. Mzukuru we, mzukuru we, mai varipiko? Mzukuru we, mzukuru we, mai varipiko? Sekuru we, sekuru we, mai vari kumusha. Sekuru we, sekuru we, mai vari kumusha. Ah, bere chikati ya ndamuwana mai vari kumusha hehe chakutanga kurwera mute kuti nhasi ndiri kudya. Ndokubva chakutanga kufamba chichienda pedyo nemusikana naChiedza chichiita fanika chiri kuda kutaura naChiedza. Asi baba vemusikana vaChiedza vanga vari paseri pechikomo vari kuona zvese zviri kuitika. Pavakaona bere akutanga kufamba achidai achienda kune mwana achifamba achidai achienda kune mwana rute zvino rwaakurwira kuti ndakunodya nyama ndobva baba vaya vari kuseri kwechikomba nopoti nechikuti shwate ndiye ndure chakarova pamhuro pabere ah, bere akati achema agoti kutiza baba vagoti mumashure vagoti chimwe chimusee kuti shwate ava mubere vangu ndiye gwadama gwadama ndiye uzetu uzetu ndiye zi ah, chiedza akati baba mandinunura mazviona baba akati zvechokwadi ndazozviona nhasi bere anga akaronga kudya Aiwa kubvira nhasi mwana wangu hauchauya kuno wega ndaona kuti kwakaipa bere ariko zvechokwadi hatizive chingazokuwana mune remangwana ndakupota ndichiuya ini ndega mukuru ndokubva baba vaya vachoga nemwana wavo Chiedza vakatanga kufamba vakananga kumusha vakanotaurira mai kuti aa mwana akanga achitaura chokwadi Bere uya azouya nhasi anga akuda kutodya mwana. Mai vakati yowe ko zvandaitadza kuti kubvuma zvaitaurwa nemwana wangu zvino nhasi ndandichazotaura ndichiti chii mwana adyiwa nabere ah ndokutanga kukumbira ruregerero kune mwana wavo kuna chiedza vakati mwanangu ndiregerere ndakanga ndichifunga kuti pamwe uri kutaura zvisizvo zviri kuitika ndine urombo Chiedza akati ah ndazvinei amai chinongondifadza baba vakatenda zvandaitaura vakauya vandinunura. Ndipo pakaperera sarungano. Chidzidzo chiripo panyaya yanhasi vazukuru vangu ndechekuti muupenyu Ngativei vanhu vanogona kuteerera zvinotaurwa nevamwe vedu. Kana mumwe wedu achikuudzai kuti anotya, pane zviri kumutyisidzira, musamuti aiwa muchimuvhara kuti asataure nokuti kutaura kwaatoita kunogona kutomuponesa kana imi mese mukatendera zvaanenge achitaura kuti ichokwadi moudza vakuru kuitira kuti mukwanise kudzivirirwa munjodzi dzinogona kukuwirai. Aiwa tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Tatenda.